Zvinhu zviya zvazobudiswa pachena manje. ZANU-PF yakagara yaisa inonzi anti-sanction march iya yavari kuita vachiita against sanctions. But panapa pari kuita nyaya dzakawanda dziri kunetsa. Panapa nyaya dziri kutemesa vanhu musoro, nyaya idzodzo dzemasanction. Wozi vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana. Iwe masanction ari pari kuzodai, iwe pari kuzodai, pari kuzongobatanidzirana mafacts. But chokwadi chiripo chaicho ndechekuti vanhu veZimbabwe vasvikawo pakutova confused nenyaya idzodzo dzemasanctions dziri kutaurwa. Vanhu vari kutovhiringidzikawo musoro kuti chii chiri kuitika. But panapa tiri kuona US embassy iri kubuda iri kuti there are no sanctions on the 16 million people of Zimbabwe. US sanctions target only 11 individuals and 3 companies for corruption and human rights abuses. Ndo mashoko ari kubuda ari kupindurwa ne-US embassy yacho ikutaura kuti hakuna masanctions kuZimbabwe. 3 macompanies ndo akabatwa nemasanctions ne11 vanhu ndo vari palist remasanctions. Iwaya ari kunzi masanctions ari kuZimbabwe. Ndo nyaya dziri kunetsa iko zvinezvi. Nawo chinhu chadzoka chovhiringidza vanhu musoro manje ndechekuti ivo vanhu vacho veZANU-PF vari kuclaima kuti nyika ichitori nawo masanctions. Avo ve-USA vacho vari kuti ayo haina masanctions nyika yenyu, asi masanctions aripo ndeye ma-individuals chete. So ma-individuals it seems like vari kutaka kuzotenga vanhu kakuzovhara vanhu brain kuti ayo vanhu vese vangoita se vangojoina fight. Vajoine fight yavo ivo voda kubatsirwa kurwira fight dzavo nevanhu. But pari kunzi vanhu ivavo nyaya dzeku-abuse ma-human rights ndo dzakaita kuti vaite se vasangane nema-sanctions akadaro nema-companies 3 chete. 3 macompanies chete, 11 people. But apa panapa zvinhu zviri kutanga zviri kuzo-affecta 16 million people at the end of the day. But ivo varitaura kuti ku-16 million ava nava hatina kana masanctions atakavapa. Ndo zvinhu zvakuti vhiringidzawo musoro tese sevanhu venyika kuti chii, what is going on panapa, chii chiri kunyatsoitika, zvaita sei kuti zvinhu zvisvike pakudai. So I think dambudziko iroro riri kunetsa pakuti ivo ve-US vacho vanofanira kugara pasi voonesana nevanhu vari kuclaima vacho kuti aripo masanction, zvonyatsokuva clear, zvojeka kunyika yeZimbabwe. Because at the end of the day vari kungoti aiwa hakuna masanctions, kuno nyaya dziri kungofamba amaino ndo mapropaganda ivo anenge achingofamba kunzi tinawo masanctions ari kuzotikanganisa kudai. So zuro ndizuro hanzi zvimafire something zvezve zvakatomiswa chichi pakazobudawo zvikanzi aiwa dzadziri nyaya dzeBelarus nechinchi. Saka uri kuona kuti nyaya dzacho dziri kuzosara dzakungovhiringidza vanhu vakawanda musoro. I think zvinhu zvinoshanda ivo maambassador vacho ngavamboenda vanogara pasi nevanhu vari kuzviita kune masanction vacho than zvavari kungoita zvekungonyangwera zvokuti vari kungotaurira masocial media vari kuti kune masanctions ivo vari kuti hakuna masanctions. I think ipapa ndosaka maZimbabweans vasvika pachikamu chekuvhiringidzika chokutadza kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Ende vanhu vakawanda zvishuwa vandobuda vakaenda vakanomacha against masanctions why. Because hakuna munhu at the end of the day akakwana anosekerera zvimasanctions because zvinenge zvichikanganisa munhu wese handiti. But manje these people vari kunyatsoratidza kuti vari kuda kushandisa futi vanhu at the end of the day. But vanhu vanonga vasiri kunzwisisa, vanhu vanonga vaudzwa kuti nyika ndo ine masanctions, hakuna munhu anoda kuti nyika yake ende pasi pemasanctions. But nyaya zve11 ma-individuals ne3 macompanies kutonzi wageza kumba kwako watobuda wakaenda kunoti unomachira kuti umwe munhu abviswe pazvipande zvake iye zveupenyu hwake nemhuri yake iye. It's something chekuti hazvinyatsoita hazvibude. Alright, but anyway ndangoti ndidarike nepanapa ndichikuzivisaiwo zvinhu zviri kuitika. Handisi kuzivawo kuti nyaya iyi guys muri kuionawo sei, makaizvitarisawo imimi nyaya dzacho dzemasanctions dzacho muri kudzionawo sei, because ndiri kuona kuti vanhu vakawanda vari kutaka kuvhiringidzika. Isusu hedu chokwadi tichinyatsochiziva, but tell me what you think. Imi munofungawo sei penyaya iyo?